Zimbabwe muzvara nhasi tiri kuno kwaKaitano. Ndofunga vanhu vese patakanga tichidhokimenta tiri kuno uku takakokewa nasista Joyi tichinge tichibata zvakare basa guru rakasiyiwa kana patakanga tichimanejewa nasekuru Kaitano. Tikazenge zvakare tichimbouya tichivatora pamba pavo tichienda navo kuchechi. Pane zvinhu zvakawanda zvatichazotaura kaitika uye nekuziva kwandakaitawo Sekuru Kaitano. Munhu wese anoziva Sekuru Kaitano vakanga vasingawi zvakanaka. Ndo mawira takazoita kuno. Saka muzuva ranhasi kana kuchingotudza imi munonzani. Ini ndinoti pamilo nonzani. Ini ndinoti pamilo ndishwaka ndinzukuru waEgberth Kaitano. Chingotiudzewo mashoko maviri kana matatu amunokwanisa kutaura pamusoro paSekuru Kaitano. Ini ndinoda kuti sekuru wangu ari munhu ane rudo, munhu ane tsitsi, ane nzwira mumwe tsitsi, munhu ane rudo nevamwe. Muzuva ranhasi tambopaiwo tasiki. Sekuru vedu munhu wanga achifarira zvekereke, tikavaziva kuti vaifarira zvekutamba asi kuti nemunhau yekuti nyama dzavo dzasingachati zvakanaka vanyanya kugutsurira musoro. Uye taimbovatambira tiri kuchechi uko. Asi imimi toda kukupai tasiki yekuti mumbotsenura nzimbo mbiri tichihongoma ichidandaugwa takasvika na3 AM kunoku. Asi ngoma handanyatsa kuirwa. Mumbotipa vanhu vambotamba vachitambira sekuru vedu. Ona Jerusalema, musha wangu Jerusalema, musha wangu baba musha wakana musha. Ona Jerusalema baba, ona Jerusalema, aiwa musha wakana. Ona kananda pesa, ona kananda pesa, kananda pesa mabaiwa, yaunda, yabaure, ona kananda pesa, kananda pesa mabaiwa, kananda pesa mabaiwa.
ino takumboenda kuvanhu kuti muone kutiwo zvizvi kuitika kuno kune vamwe vanhu vanenge vachinge vachibata vari kumapoto pese panoitika chiitiko chakaita sechii. Saka kuno uku tichakumbira mudzimai wani mumbotitsanangurire mumbotitaurira chinhu chimwe chete chamunorangarira pamusoro pasekuru Kaitano. Pamusoro inonzi munolasara Angelina Kulongo kana kuti Maika Mbonga. Wangu wari sabhuku wedu wenharaunda ine mvukure pachiwaka. Taibata nawo zvakanaka zvokuti kadai munhu wemubhuku akaendwa nedambudziko waitibatsira ukaenda kuchichema chichemo chako tanyatsonzwa washiregerera munhu uyo chipatsidzi. Mavhidhiyo mazhinji makavaona ndafanana kuti munonzwai ani aichigumira chimbotitsanangurira ndimuri kubata muri kumapoto chimbotiudzai imi ndima muri padhuze taimbokuona muchipinda chechina nagogo Kaitano mutiudze zvinhu zvamunorangarira zvinokufadzai kana kuti chiitiko chamusingazvimakakanganwa pamusoro pasekuru Kaitano. Sekuru Kaitano munhu watiri kurangarira kuburikidza nebasa hombe raaitibatsira. Sekuru Kaitano ndo waifambisa mapepa estand kuti ibude. Sekuru Kaitano ndio mukuru weBOT. Sekuru Kaitano ndo waifambira nyaya dzebuilding pataitanga patisati tawana chechi wachifamba kutsvaga nekupindira chechi kuzowana tawaniswa nyasha kusvika tawana patiri papapa patakazowana wana wedu wakazotiwakira chechi. Saka tinoda kutenda zvikuru Sekuru Kaitano nokuti moyo una Sekuru Kaitano ndo moyo wangaona mbuyako. Family yacho yese yanga ine rudo ndo chiitiko ndo zvataona zvawakatisira nhaka yeupenyu yekuti izvozvi tikarangarira Sekuru Kaitano ndio wane mhuri yatiwakira chechi. Saka naizvozvo tiri kuda kutenda kuti Sekuru Kaitano wakatisira nhaka yeupenyu hwedu hwese. Wakasiya watira kuti mhuri yawo igone kutiwakira chechi. Imhuri yawo nokuti mbuyako ihanzvadzi yawo. Saka tinotenda naizvozvo zvawakatiitira kuti Sekuru Kaitano wazorore murugare. Mwari wekudenga wawanire nyasha. Saka izvozvi tichibva kune apa pamunoona apa ndo patinoti isu tichiona ndofunga musi watakatanga kusvika pano pamusha takasvika Sekuru Kaitano vakagara pasi pemuti apa pakasituru kavo tikatosha kuti ako musikadzi akagara pachiyani zvavanga vari Sekuru Kaitano vakatitambira mune zvakanaka vatitambira mune zvakanaka taikumbira mafoshoro ipo pasi peshedhi panapa ndobva vati kuna mbuya Kaitano manya munotsvaga kuti mafoshoro aripo here nehara nezvimwe zvese zvataida kusanganisira mahosipaipi. Izvozvi kutaura kwatiri kuita ndofunga sekutsanangura kwandaita kuti chekutanga kuti ndizive vanonzi Sekuru Kaitano takasvikira pamba pavo pano nhoroondo yaSekuru Kaitano ne2 months dzandakagara kuno ka 2.5 months yakandiwandira sezvinhu zvakakuti ndakanga ndichigarawo kuno. Saka ndo pataka acceptwa kana patakareceiviwa naSekuru Kaitano. Saka ipo pata requesta kuti titambotaura nemunhu waishandidzana nasabhuku chimbotudzai munonzana Inonzi Maichikumbe. maishanda muri secretary wasabhuku vaka. chimbotiudzai zvamunorangarira kana kuti mashoko amukada kutaura pamusoro pasabhuku Kaitano. Ndezvokuti zvinhu zvacho zviri kufamba hapana chandomboshoora. Chamunoshoora? Aiwa, zviri kufamba. Muti kudini timu redu iyi? Very few but hey.
kasona basirikitwara shonje naye 4 cheta 4 sure kunyazoshinga kuti ayo zvibude zvipere zvibude ndizvozvo vazoita kuti marume edu wokuno 3 kumberi kutoti 1 uku penida ndo zimene entrance iri then veranda saka this good as pamberi 3 vasingazokwanisi kutaura kwatiri kuinda kumberi saka ndopatati kosawira vangataura vachimirira kuti ndini ndakanga ndichiziva nyaya dzose toreva masikireti aiwa inini chiva ndinisawira ndakasarirwa pamwe nemhuri dzaye muchakabhashaya ndiri munhu akakumbirwa nemhuri yake kuti ndiwanikwe ndiri ndichabatsirawo mai wepano semunhu anga asingachakwanisa kuita kusimuka ndini munhu akashanda pabasa rese ndiri munhu aiti panguva yaanoda kuendawo kuzvibatsira ndichimusimudza ndichienda naye tidzoka naye ndichiswera naye pano tidzamana kusvika kushaya kwaatoita ashaya tiri tese ndirini ndakatomira mukati meurwere hwacho ndiri ndabvumirwa nemhuri dzake atinotenda saka ndechipi chinhu kana kuti imwe stori yamuchiri kurangarira yamunongofunga kuti apa asauri wangu papakaipa kunyepa nditi uyu murume wanga uri unge ushamwari pamagariro ataita zvokuti pamabasa evhireji taingoshanda tiri pamwe chete naiwo mai vabva pano taimbotiwo dzimweni dzenguva ivo vakakundikana ndini ndaigona kusimudzwawo ndichimboenda ombononimirirawo kubasa rangu saka taingofamba tise vana vemunhu mumwe chete ari yesabhuku angakatibatanidza pamwe namai vabva mukutavo akaziva kumakore mangani ndofunga kubva 2018 kusvika 2023 ndichishanda navo kukuzivana sevanhu aiva tichizivana zvokuti sasawira shamwari neshamwari and ari munhu kuti aiimba neni ndichiimbawo kuti naye in other words kuti makakura mese tinotenda kune vanhu vanenge vaita dzimhosva kana bhero tichida kuridzwa vasina kunge vachiuya sabhuku chivaka munhu anga akanyarara saka aizoti amai somupurisa mhanyai munotora vanhu ivavo vasina kuuya vobva wakuwa mirango yavo sabhuku chivaka ndinonzwa kurwadziwa nokusurukirwa nokuti hatichina kuti umwe sabhuku anga akanyarara saizvo zvaanga ane rudo enda padhuze futi vanhu pabasa penyu tirimbofura tichiona zvamukuita each time ndakasvika panava ndinonzwa mweya unofara because basa rekuitwa panava rinofadza ende kuratidza kuti rekuitwa nevanhu vakazvipira vanitira mwoyo wese vasingaminonzei aiwa nongoona pesi pandosvika ndokusvika vachifara asana mbona vachipopedzana mamusi aiwa nongoimarashe ndauya namedium razivangu vakamechivaka nemwanakomana wedu ashwet chivaka ndariperekedzawo yapedzesai ashwet chivaka Kaitano pamusoni ini ndakamirira masabhuku asi chikuru chandandasimudza ruko kuti nditaure ndehukama hwedu isu newe kwakaitana ini ndanzwa kusundukiwa zvikuru kwazvo chandipa kuti nditaure mashoko okuti ndiri kusundukiwa ndeyekuti isi kugara kwatakaita kwedu kwambariro tinoyera uchiwambu isu takanga taakuita setisina kubatana isu pamwe chete nekwakaita notisina ukama asi nekuda kwemurume atisiya muzuva ranhasi aita kuti tisvike futi zvakare pano akaramba achigombedzera ukama ihwo kuti urambe hwakaita seina hwakasungika endi tanga takabatana zvikuru kwazvo nokuda kwemurume uyu izvo zvindatosurukirwa nokushaya kuziva kuti kana ndauya nawo ndauya ndichitaura ndiri munzira umo kuti ndatove nedambudziko kuti isu tichive nekuzivana kwatichaita tisina murume atisiya uyu zvichatitorera nguva saka maona tatouya kudai tauya kuzochema Wakaitano takatarisira kuti ukama hwangu achitigombedzera nomutupo yedu tiri vamwe chete wana Wakaitano nesitosi asi murume uyu anga achitibatanidza nguva nenguva hungu takazokundikana hedu kuuya nenguva yatafanirwa kuti tinezvinhu zvakachita zvakangofananawo nezvo zvokuwaka makuva asi takafona tafona tichiziva kuti munguva yakadai tichanobata Wakaitano wakati wawiri saka shuwa tasvika tichibata nenguva iyo ndakamirira nemasabhuku zvakare handigoni hangu kukura kuti nhamba yemasabhuku ari muno mangani awo masabhuku ese ari muno ndinoona gungano ravo rese riri pano pamusana pekuti kuunganidza kwandiri kutaura ukama kana iwo masabhuku zvakare
wanga waine muungano pamwe chete naakaitano wachibatanidzwa nawo maererano nekugarisana nevamwe nemaitiro nezvimwe zvose zvakasiyana-siyana. Uyezve kana mukatarisa mhumhu iri pano yauya kuzochema wakaitano inoratidza zvakare kuti munhu akanga aine rudo. Handisati ndambosanganidzana nenhamo yakadai nekuti vamwe vari kunze, vamwe vari kuimbira panze apa kureva kuti mumba hamuna kukwana vanhu neuchido chavakaitano chakaongoachiita. Handingatore nguva yakanyanya kureba ndichitaura nezvavakaitano ngekuti zvakarebesesa kubva kuziva kwandakawaita kusvika naparizvo ini ndiri sabhuku mazvinobva kwangwari totenda nekumirira masabhuku ese kwamaita. Saka pari zvino tine mwana wasekuru Kaitano yacho kana kuti maipamela maijilana sasa pana mai vangu kutanga panapa asi ndina nasisi vangu vakuru vaviri takatanga kuvaziva pamapicha ndokuva pamaplagi varipo zvakare pamapicha ipapo. Saka serequest yekona sister ndiri vakati aiwa kuti vangu ava ndida kuti vange vachitaura zvakare mukapivhidio asi tikangoti mutore nhoroondo uye pano pamuchafanani pasekuru Kaitano kuti mimi ndimi ani wepano uye zvii zvamuda kutaura pamusoro pasekuru. Pamusoro ini ndoitwa Knowledge Kaitano pano pamushandiri mwana vashaya ndibamunini muningi na baba wangu yasi kufamily kwa Kaitano family ana baba wangu wana baba wedu iwo washaya panapa ndiwo wangu asara wa baba vakuru saka taitowa wana semujara wedu. Saka zvipi zvinhu zviviri zvamunorangarira imimi zvokuti mukatanga kufunga sekuru Kaitano munoti zuva iri handiri kangamwe ndakaspenda navo kana kuti zvamakaita maactivity hwawo? Chekutanga ndechekuti bamunini was a simple, he was a calm man, very very loving, vaidamburi yavo. He respected so much chinhu Kaitano family. He gave it all his family. Even my wife, when she had bamunini washaya hazvina kuvaitira zvakanaka because bamunini was a soft man. Bamunini welcomed my wife into the family. Bamunini would always respect my wife, and my wife felt kuti kana iwo mugara mufamily vachiwa respect in that manner. That meant to her she is loved, she is welcome. Bamunini was soft, he was calm, he was cool. He would give it all that he had for the sake of his children, and for that we are very thankful. He left a legacy for us, so to speak, that we know, regardless why the Kaitano family is, regardless one of them, one ningina.
wangu hapana chandikashaiwa unondiwatisa pasi pamafuro manyoro unoponesa mweya wangu unondisesedza pamvura inozorodza unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake zviro kwazvo kunyangwe ndikafamba mumupata womumvuri werufu handingazotyi zvakaipa nokuti imi mune tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza munondigadzirira tafura pamberi pewadzivisi wangu makazodza musoro wangu namafuta nevadikani watama kubva pane rino pasi Jehovha vachienda ivivi Jehovha kwamavatora. Mumwe wacho mutumbi wasekuru Kaitano mukati pemba ino, mumwe wacho uchiri kumusha asi uchapinda mukati pemba ino. Vamwe vacho vanoziva makuriro avakaita, vamwe vacho vanoziva nekuti vakatamba navo, vamwe vacho vanoziva nekuti vakadzidza navo, vamwe vacho vanoziva mukutiyo vakavatungamira mukati menharaunda, vamwe vanoziva vachitungamira mukereke, vamwe vacho vanoziva pavakatanga kukura vari vadiki kuti vakazvarwa vasingafambe, vakatanga kufamba, vakamhanya, vakava vanhu vakuru mukati memisha, vakava nemisha.
panguva yawaipinda mudzimba dzavo waipinda wachifamba nemakumbo avo, wachibuda wachifamba nemakumbo avo. Pawaipinda mukereke waipinda wachifamba nemakumbo avo, wachibuda wachifamba nemakumbo avo. Asi pazuva ranhasi rino wapinda baba wangu, wana sekuru wangu, wana mbuya, wana mai, wana baba, ajashi wangu, wakoma waningina, ne urombo, si wana baba. Sataura kando, kakatiki tiki, makudra ndakaita ini, sinde kona baba wangu. Where I was positioned, I got him straightforward. Kuti mune mumwe wongamenedu akafamba neziraidho nanhasi anokukura kuzoshuwa upenyu hwatakarama. In the beginning chiri yambiro ichirairwa nababa wedu taifunga kuti vari kutomesera vatio ndakuzoona zvavaireva vaitidzisa kuti tive nerudo musociety. Kuona nevanhu vakaungana pamwe zvakukura zvega zvawaita unofanira kuve nerudo musociety. Iwe wakasununguka kupinda muvanhu. Nanhasi ndoda kutenda makurira ndakaita kusvika baba wangu inipa wakatanga kurwara, wakarwara for a long time. Kune wakakwanisa kusvika wachivaona kufunga mobvigirana neni kuti wakatambudzika kuziva bati vanhu vaita tichipinwa vachiva kuzovaona. So kuti ndisamenchena vamwe nemazita, handisi kuti mandichatadza kumenchena nemazita havana zvakabatsira, but fane zvatozitaurira. Sekutanga tiri panapa ndinamufundisi wangu if you look at him, he looks young for day. But dambudziko rese radaita ndaitaura mufundisi ndaita dambudziko rakati kumba. Mufundisi waiteredza tinamate nezvazvo vaindishingisa. Mufundisi mugono wakandishingisa kusvika baba vasvika pakutorwa namusiki inguva yavo. Ndasunga zvitenda ndakakuvafonera just phone call vakati muzondiudzawo kuti program yakamira sei zvinofamba kuwe. Nhasi ndinotenda kwasvikira mumba ino zvichionekana nababa wavo. Ndinokutenda. Tataura nemuzukuru Joyce. Muzukuru akati itai kuti sekuru wauye muHarare tinobatsirana kuvarapisa, mari inotsvakwa. Wakasvika wakagara mumba kunin'ina wachichengetwa namainini mukadzi womunin'ina ukanzi ndokuna nhasi ndomutenda senge mainini wangu munin'ina ndomutenda. Zvanga zvakaoma sei hanzvadzi dzangu ndofunga makamira muna mukakusuke muri kwamuripo kwabonei ngakuti muone kune mabrothers ndichakotaura siridza kuti baba waite zvirinani waende kuri waendese kumatesi pakurwara kwawaita. Asi Mwari kana vachinge vatonga vanenge vatonga. Ngatizvigadzirei ndizvo zvatovapo. Baba vedu vatisiya takazama nepataigona napo. I'm happy kuti ndinodaira kuti nepavari baba vedu izvozvo itaige happy man. Last weekend ndapedzera kuvaona ndakasvika inini ndakagara tichitaura nyaya tichikudiva itiwo wakatorivesta iwo waingomba sadza wakarequesta iwo kuti bikai sadza ndikuda sadza
wakazama nekwaigona nako wakomana vachindiudza wakomana tiudze izvi kudiwa tibatsirana handiti ndoda kuzvitenda nhasi baba vangu warara pakadai apa ndinodavira kuti tichave chidzidzo kuna vamwe vese kuti tive nerudo muzukuru Joyce ndakataura naye nezuro ndikati chaive chitsiko changu kuti unge uripo wakamiramira kuratidza baba hakusi kuti Joyce ndiyaimira ari ega Joyce ane connection yaanayo nevanina nevakoma nevarume vavo handiti munhu akatorohwa wari kumusha kwaakarohwa but akaziva kuti amai vangu vane kwavakabva madzisekuru akauya akaita zvese kuita makana nasekuru wake ndodarira pane rimwe dhera takawirwa nedambudziko kuti matesi akuda kuti aitwe anodhura asi kana zvichinge zvaramba ngatiite inonzi blind test nemwowo chiremba towapa medication yatifunza ndo zvavari kurwara nazvo if it becomes worse tobva tasitopa tozvati hachisiri it was just a phone call kuna Joyce akati whatever the cost might be ndinotumira mari yakatumirwa baba wakaenda wakaitwa matest wakapinda pamedication asi nekuda kwekuti nguva yamari yakanga yakwana wakasvika pakutorwa nenguva naizvo ndida kungotendawo kuti munhu wese ari pano vatikuta nhasi musazozviitire isusu bedzi asi ngatirambe takabatana munharaunda taurira kumba kwenyu tauraiwo nenguva voona kuti wakafambe sei tasvikire panapa ndifuna ndine mamwe baba wakaberekwa musi wa8 May 1947 baba wakabreswa nevana mumba mamai vangu inini takaberekwa 666 tina nyasha ndiyo kutanga koya inini 1970 koya Messi koya Ashworth koya Gertrude kopesana Jile ndegotwe but tine vasikana tina Pesi naMemorial South Africa ndo vana vasekuru Kaitano vanhu baba Kaitano tine vazukuru namba ichati kuri vana vevanasikana kozoita vana vedu voziswa nakomana inini pachezva ndine 3 asi ane 3 zvekare mama ndiwa muri kuona apa wapenyu mwana upenyu batsirwa neminetetero yenyu ndwasvinge ndikuda kuti wasiya nemumwe waigara wainaye vaita bandi nebhurukwa baba wedu wanga vachinamata kucheche United Methodist chechi asi pane vamwe vanhu vambotaura nhoroondo pamusoro pasekuru sekuziva ko vanhu vazhinji takatishandira chikugoko asi panguva ino regai tiende sisi Joni vakatiteedza kuti vakachironi ndokumbirisawo uende kumudzi ndoziva kuri bhizi izvozvi kugokwe saka toda kungoti pange pane documentary pamusoro pasekuru saka izvozvi vanhu vese ndokuna munoziva kuti sekuru Kaitano munin'ina wasekuru vedu vanga vari komasabhuku vashaika ndosaka muri kuona ndiri pano nespecial request yasisi Joni saka sekuru taurai chingu chii chamungatiudza pamusoro pasekuru Kaitano? Right, tandataure pamusoro pasekuru Kaitano changobva mukutisiya kuti murume anga akashinga ndibaba ndisekuru uye munhu
wemusha, munhu aiziva zvaiita, mukristu akasimba, mubhuyi. Vakakurawo sevamwana vese, vakamboitawo zvekumwainwa doro izvi, vachimboputa-puta fonja, vakachata zvakanaka nemudzimai wavo, vakasiya zvese izvozvo, namanje anga mubhuyi mukuru. Ndosaka sisi Joy vakamunongedza kuti ave mumwe weavo vanotungamira chechi ino. Tingatoti ndovanga vari leader wedu. Isusu taiteera mumashure nemukoma iye tichimuteererawo. Aive mudzidzisi kuvana kumhuri, kunyanya kuchechi iko kwari mubhuyi mukuru. Zvese zvaiitwa pachechi aiva ari pamberi, hapana nharo dzaiita. Munhu anga asingade zvenharo, munhu aida zvekufamba, munhu anda mhuri yake sekutaura kwazvamboitwa. Munhu anga ari mukuru ndibaba, ndisekuru ane ugo. Unogona kuzoona nevazukuru vake ane mhuri yaasiya yakati kure, yese inodyisa mhuri yake pamwe chete vachibatsana namai. Munhu akatemba naye, even myself ndakadzidza zvakawanda kuna Edward Kaitano. Tinotenda tina Mrs. Gloria Sakaya. I think vanhu vese munovaziva pavakambouya vachiita presentation yeplastic yevana vese vaMrs. Merico muzuva ranhasi, kuda kungoti vatitsanangurire zvimwe zvezvinhu zvamunokanganira pamusoro pasekuru. Ndoziva kuti maifarira kuvanyemeri, chingotitsanangurira. Ini ndiri kufara kupupurira sekuru wangu pane zvakanaka zuva ranhasi, asi munazondiregererawo nditaure nechirungu. Sekuru Edward, Uncle Edward was a unifier. He was peace loving. He was a unifier. He loved everyone. And above all, we were free to do whatever we wanted. Kana pane zvatinoda kuita mumusha taingoita kuti sekuru toda kuti zvakatoti vazukuru itai henyu. Meno, I don't know who is going to take his place. Whatever we still want to do, I don't know who is going to give the go ahead. He was loving to everybody. He loved everybody. He was kind to everybody. He was a unifier to the family. I don't even remember any single day when he would fight with his wife. Sekuru vanga vasingarwe nemudzimai wavo. Sekuru vaida mudzimai wavo. We also learned to respect our husbands through the way he was looking after his wife. Mai vaita kunge kamambo, ambuya vaidiwa zvakanyanya, vachibatwa samambo. Chinongotenda kuti Mwari vakavaitira zvakanaka, vakapa mudzimai akavakwanira, a suitable helpmate. Mbuya was also good to Sekuru and Sekuru was good to Mbuya. So we want to say today, tarasikirwa. Chero mai vedu vaizviziva kuti ava sekuru vachasara vachitichengeta zvakanaka. I remember mai vasati vafa, before she passed on, amai vedu vakatifundisa karwiyo kanoenderana with the goodness of our sekurus. She said to us, my children, respect your uncles. That's all they need. Vamwana sekuru vanda mari, they want money before they do anything for you. They want money before they allow you to do anything. But sekuru ava vaivaka, hapana chavaimbokumbira, vaingoti itai, itai. Saka mai vedu vakazotifundisa karwiyo kanoti, chindike ndike, chindike ndike, chinewawesa, chindike ndike, chindike ndike, chinewawesa, chindike ndike, chinewawesa, chindike ndike, ndike chinewawesa. Paukama hwavo, hwavo monatsa kutaura, paukama hwavo, hwavo monatsa kutaura. Hanzi zvaireva izvo kuti as long as you treat them well, mukavabata zvakanaka vana sekuru, vanokuitirawo zvakanaka, havana chavanoda kubva kwamuri. Chokwadi tarasikirwa. Vanga vari shamwari yedu, taiseka navo, taivatsura kana pane zvataona zvatina kufarira, vaitsurika, vaigashira, vanga vasina nhongwa. He was not picky, he did not complain about everything. So toda kungotenda Mwari kuti vakanga vari munamati. Tichingoti Mwari vafambe zvakanaka. Urongwa hwechechi kumira kudai ndivo vanga vari supervisor on the ground. Vaitaura kuti I don't have any money, but even if I don't have money, I will support you. Go ahead vazukuru and do what you can do. Saka tarasikirwa mazvita nenguva yenyu. So zviita vana gogo Kaitano, ndoona sekuti vanhu vazhinji makanga muchivaona pavaiuya pano vana
nana sekuru vachivasesekedza dzimwe nguva vachivasimudza kuda kutenda gogo Kaitano nekubatsira kwavakaita sekuru vangu. Handidi kureva nhema, vakasvika pakuvasekuru vangu nemhaka yekuti lavhu yavakanga vachitipa uyezve nhango vakanga vasingawi zvakanaka vaishingirira kuti vange vachiuya kuno kuchechi. Uye ndichiri kurangarira patakamboenda out tatipa nasisi joyi toda kuvatenda zvakare vakati mboindayo munohla muchisimuka muchipfugwa nemhepo. Uyezve totenda zvakare nekutitambira kwamakaita pamusha penyu nekutita mwana wenyu nemuzukuru wenyu. Inyaya dzakawanda dzisingazikamwe nevanhu dzakaitika pano pakereke dzekutoti izvozvi zvapfuna vatozvizivi asi nda kutenda nekumira nemi. Saka panguva ino chimbotora mashoko ekupesika kuna sisi joyi kubatsira kwangu vachita. Tirikutenda nenguva yatiri pazuva ranhasi kuburikidza neichi chiitiko chaitika mukati memusha uno. Ichi chiitiko chatibata-bata asi nokuzviita hapana. Chinhu chanyanya kundinakira ndechekuti chiwako chino unenge wakafemerwa kuti ngaindiite chiwako ichi nditeere munzira yamubereki wangu amai wangu wakafa wasina kuzozviita. Tabva taona kuti muzuva ranhasi sekuru wako ndiwo wabva watanga kupinda mukati mechiwako chino kuchemewa muno. Waigara wakazvishuvira kuti inini kana kutofa nditotochemewa ivomo. Saka chido chavo chawazazikisa chabudirira. Saka tinoda kungozvitenda Mwari kuti Mwari makaita henyu makafemera Joyce iye zvino watanga kupinda muno. Asi chatibata kuti wabva waita kuti baba mukuru namai nini. Asi zvisinei tangotenda kuti taona pokupinda. Mwari dai akukomborera, Mwari akubatsire. Tabatikana iri norufeyo asi tinoda kutenda tozaitika vaitako. Amen. Tinotenda ndakamudzimba achitoti akabva kuzopenyika vana ava da kuvatenda kunoti asi mamwe asacho makanga makaiuya zokwadi vachiona baba vavo pavakanga vachirwara. Takanga tiri pano 2.5 months vanhu vachiuya kuzoona sekuru. Ndichitenda zvakare kuti vhizheni yasekuru yavakanga vanayo kuti vange vachipinda chechi yakapera ndo zvakaitwa muzuva ranhasi asi zvaitika nenzira inogwadza. Tichiti zvakare Mwari vavati vatungamirirewo zvakare uye vafambe rugare. Ndini Jileng, ndini last born. Zvandoda kutaura pamusoro pababa wangu chekunyanya-nyanya kutenda, kuumbiridzwa, kuvakwa. Baba wangu munhu aingospreada love pese pavanenge vari. Tine hama dzakawanda dzimwe dzaunogona kutoti ndedzekure-kure but baba vaidziswededza mumadhuze kuti tigare tinatso kuvaziva. Nekuungana kunoita vanhu vari panapa, ndine vanhu mashomanana vari panapa wandisingazive. Vazhinji ndinovaziva nekuti taivaratidzwa nababa. Jeni yekubva muHarare kusvika kuno kwaMutoko inofanira kuita kana 2 hours to 2.5 hours but yedu seigona titorera the whole day nekuti baba vaimira nesu every stop kwavanoziva kwese kuti tine hama iripo vachitiratidza. Chinove chinhu chakatifadza, chinove chinhu chekuti pindi baba pawangu vachirwara tine vanhu vakawanda vanga vachimira nesu vachitibatsira through financially nemaprayers. Zviro zvinhu zvatinotenda zvakanyanyisa uye tinongokumbira hama kuti muzongarambe muchitibatsira neminamato zvigamuchirike nekuti pazuva ranhasi zvichiri kurema. Nhasi tichakaunganirwa nevanhu zvinoita kunge zviri nyore but patichasara taatega ndopatichanzwisisa, ndopatichaona gepi ratosiyiwa nababa. Ndinongovimba kuti neminamato yenyu Mwari wachatibatsira, tichakugamuchira kunyaradzwa ikoko. Tarasikirwa negamba mumuriro kwakaitano sekuru baba Egberth chiwaka vatakararama navo for the past 76 years. Zuva ravo rekutorwa panyika ino naMwari chibva rakwana. Tivangotenda upenyu hwatakararama navo, zvavakatidzidzisa, zvavaitiratidza kuti upenyu hwakamira sei. Ndinovimba tichazvishandisa mukurarama kwedu pari zvino tichienda kumberi sinzi vasisipo. Anga ari munhu wevanhu sekuratidza kuri kuita vanhu vauya pano, hama neshamwari vekuchechi vemunharaunda. Since anga ari munhu aenda kuchechi, vekuchechi vari pano, aitungamirawo traditionally sasabhuku vemunharaunda vari pano, hama neshamwari dzakazara dzese kuuya kuzoratidza last respect dzavo kune mushakabvu. Tinoda kungotenda Mwari nekunguva yatakararama nawo.
zvakawanda zvatakaona pavari zvavakatidzidzisa zvandiri kushira kuti mumwe nemumwe ane zvaakadzidza acharamba achishandisa mukurarama kwake. Kuna baba tiri kungoti dai mweya wavo ukazozorora murugare tichasangana kana nguva yakwana. Once again, this documentary was specifically requested by Sister Joy. Ndo vakatidirira peturu kuti tinge tiri kuno kumudzi asi tiri pakati peproject iri kuitwa kugokwe. Saka vakandidana ndikadavira ndikati aiwa sekuru munhu watikadi wandakashandidzana nawo ndikavazopa tuma nzidzodzo kana mandirikwesta kuti ninge ndiri kuno muzuva ranhasi hapana chakashata ndinongoenda. Saka neiwayo mashoko regai nditi sekuru zororai murugare. Tine baba Ruva vakandiperekedzawo kuya kuno kumudzi kubva kugokwe. Baba Ruva chingotorai mashoko ekupedzisa pamusoro pasekuru. Pamusoro pemarenje ndiri kugwadziwa nasekuruwo. Sekuru wanga ari munhu wanga akangosunungukira munhu wese wese nedu wanga akasunungukirawo asi andigwadzavo nenhamo dzaitikawo dzasekuru idzi dzarigwadza handi hangu akambowanda ndotenda hangu sekuru zororai murugare mufambe munyaya. Open down.